ndakaita dambudziko resungwamumba for 15 years. Sungwamumba 15 years idzodzo pese pandafamba ndine ndichingobata ivo. Mwana wangu akadonha akafa ndikabata ivo. Kakauya tikanetsana vakandiitira kumapurisa, mapurisa akatitransfer kuno muna Mei. Tabva muna Mei imomo Juni ndo pakazouya n'anga yavakauya nayo ivo sasabhuku. Ndobva tapinda mudare kati dambudziko riri kukonzereswa nasabhuku. Ndati ndava ne 15 years ndichingofamba takangogara mumba. Zvamatsanangura ndizvozvo. Ndobva ndafonera sekuru mwana wazvanzi amai. Sekuru ndakatombofamba nawo kuHarare tikaenda kunonzi Caledonia kuHarare. Vakanoudzwa futi the same kuti mukoma wake mukuru ndiye ari kukonzeresa dambudziko. Ari kunongedzwa wacho ndiani? Ndini. Ndimuri mapedza wangu. Kamodi kufamba semuzi. Akatobva mufamba. Ndingangopinda munyaya yacho. Nauri ndati akati ibhefu ndakutanga pandiro ndakambopinda mumunda Marabva iri mufamba. ndakatofamba tabva muno ndakatopiwa Makafamba hongu kugozuru vakatouya vakatanga manzauroi ndozvakataura takapana ari kutanaro panditi pana kutanaro ndouyo munowangwaneiwo nokuti pana pakandisika mabeseni ndikatomboenda nokuti pakazonya kuti ndiwe kuru ndoda ataita kuita pako mati takatoona kuti nyaya ino noda titaure nhasi here kana ndaifunga kuti tingoita nekuti akatomboshandiwa muratiite sei uye akuda kutaura ndachiri pamwe ndinotanga kumboiparura zvenyaya kana makaenda kun'anga mukanza murori uya ari kuramba achi munorori saka muti kun'anga wani n'anga dzinotanga makaenda kuwani pandiri kutaura nepano pane n'anga dzakawanda dzakatouyawo musha makaenda mungani makaenda mungani pano pamusoro muchiona ndichindedzana nemukuru wangu. Mukuru wangu uyu zviita anoita zvemudzimu. Sekuru vakati manje todii ndikabamba kuti nasekuru vakasunga mumba kuti musaidei ndisasangana nemudzimai. From there mudzimai wangu akaenda kumba akaita zvisarenda akaita 4 years akadzokazve. Munozva kuparadzana kwekuti hamurovani pama muchingobata munhu wani yeye but vamwe vese vaise family. Saka booster uya ati dambudziko riri kukonzereswa nemukoma wacho. Pamukona ndichiita question mark naye. Ndobva atiunganidza semunhu. Akati pamisha yenyu ndikuda kunobata misha miviri. Pamai vasekuru vagerapo. Kuri vangu. Ndozonobata pasapo. But zvakatishamisa sabhuku akudzoka kwatiri kuti n'anga yazoti kwangu haichabati yakunobata kwana mai akuzviita ega. Asi taunganidzwa semunhu. Ndopana ndakaita question mark nakuti kuti nyaya iyi ndeyechokwadi kuti ndiye ari kukonzeresa dambudziko. Wai akadzokera ega. Ndobva ndauya kuzomhangara kuno kwamambo. Mambo ndobva vati uya nasekuru vaiva mumudare. Sekuru ndobva ndauya navo muno mudare. Vakapupura kuti the same. Akatotikumbira mambo kuti booster ndazviwa kun'anga. Asi ndandikumbira kuti ndibatire secret sasapo. Ava vese varipo. Sekuru akadzoka kudare kusemhundu akati vazukuru zvakumbirwa nemukoma wacho. Tikati no problem. Tikati komari pamari tikati contribution. Mudzimai wangu akaenda kumusha. Ndopa pakatanga kuitika zvinhu zvese akati ndakumboenda kumusha mosara muchigadzirisa dambudziko. Mudzimai wangu aenda kumusha akati baba mwana ndingangouya. Asi tiri kunzi nababa mukuru wenyu ndingosvika musha mungosvika muchidonha muchifa. Ambuya chaivo vakandifonera imi vakati mudzimai wangu wako ari kuchema kuti ndidaita sei mumhuri yekwangu vana vandakazvarwa navo hapana nedambudziko iri vakagara mumisha. Kwacho kwandakaroorwa ndindega ndingotambura vamwe vese vagere zvakanaka. Ndikutumirei mari mudzimai wenyu adzoka. Akadzoka mudzimai kusvika tauya August pasina kana chikumbogadziriswa. Ndobva Gogozulu taenda kuna Gogozulu vakati kana ndisina kugadzirisa zviri pauri wesabhuku takadzoka muno mudare. Iri dambudziko remunini haiperi. Saka munhu kana akaita chitsotsi pakutanga kopechi 2 anoti anogona nekuita chitsotsi. It means iye haasi kuda. ava navadzokera mazuva ati apa mambo kana achitaura
yayenyu ndaiona kuti haindi nguva diki inguva yekuti inotoda time ende inoda kuti mubatsiri tokutsvagirai vamwe vana kubatsirai vakasiyana iwo haungaiti kunanga wega unouya nayo akanesa hauendi kunanga wega iwe uri kupomera unovapa mukana kutsvaga iwa kana kutsvagiwa mungoenda kana kuti muchingofamba mungori pamatena pamunotena moudzwa zvamunobva muenda pamukaatsvaka nzvimbo 3 dzinodi dzinokuroya unoona kuti vasingazi zvaimuziva kana kuti usingaroyi munyama chi zvese zvemambo ndandisikuramba kutipinde mune rinodaro ndindakatwaya nenyaya saka ndari nenyaya pakupedzisira moya muchitatu ndatorana mamuchera vakutsvagire pane mwari kunge ari kuona zvese zvena ndechanombora kana mboya umasoro kwedu musoesandi ndandisati angapedza ndikuitsanangura mutoenda muchuku kuti mai wangu akadzoka tisati agadisa ndobva adonha ruviri ndikamuisa munin'ina wangu tikafamba kuti tikabata mukombe ndikamubvisa pamba ndikati chete amugara gwazvanzeni pajames ndobva akazonodonha akafa anga ane dambudziko rake re15 years ndobva angodonha ndikufa mwana wangu mukomana mukuru ndobva atanga kudonha vanasekuru vake vekukweko vakati ngauye kuno tifambe naye vakabata kuti mukuru vakati kunenge anga yeglazi iri kweruda $30 kuti noi ndobva vakaenda vakati tokutransfer ikoko mumbonoona zviri kuitika ndobva vakauya vaidaita mhirizhonga nayo mukuru uyu vanatezvara vangu ini vakati aiwa isisara vana mai zvazvo zviri kudaro nezvikuya munomudarika sezvii ndakatuya kudara aiwa tazvinzwa itoda kutobatsirai mani aiwa muda kundibetsera anoona panyaya kufamba mugwarira njaa uyu ndomwe munoona munhu kana achikufungira kuti munoroya amugoni kubvisa pfungwa dzacho ndokunge matofamba odzwawo nevamwe kuti shuwa munhu uyu haana chaanacho mainda zvipo dzakati kuti amukwanisi kubvisa asi munhu waumbohwa nawo